Kwozoita rimwe zuva sora ndakaenda ndiri mukwasha, ndaenda kumukwasha kwandandakaroora uko. Mukwasha muondeka. Kwasha muonde. Sezvinewo pamba paipa pasina dzimba dzakawanda apo. Saka itongogara ipapo paidziwa moto mukwasha pazhe. Ambuya vasha vari kubikavo nevekwedu nezvivaramu. Nyama tadzidla nyimo, tadla nyimo. Ngozakadla nyimo sometimes. Wakanga wadla nyimo nema-boiled eggs. Mudumbu munoita zvamunoita umu. Saka wakagara udza zvitiro zvokumusha zvakavezwa zvezvo zvakavezwa ungogara wakadaiwo. Ndakagara wena. Ndachiwa chabuya. Chabuda. Ndakazonzati sound yawe kwai, sound yawe kwai. Pandasina sure. Just in case vanhu varega ndimuvewo chituro chidi. Vagofungwa chituro. Ndopandakamuva chituro ndikati. Handibunzwa kusiyana kwazviri kuita. Indati nkwi. Ndoda kuti chituro chitiwo nkwi. Chituro chakuti. Zvikanzi nambe zvasiyana kamukwasha. Mazviwa kamukwasha. Zvasiyana ka. Sound yasiyana ka.